28 February 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates nyaya dzese dziri kuitika muZimbabwe. Kana uchinge wanga watondisuwa gara waisa like. Welcome back pachannel yedu yatinokupakurirai nhau dzese dzakasiyana dzinenge dzichiitika, channel yevanhu. So nhasi ndine nyaya dzakati wandei kudai so asi nyaya iri kutenderera mastreets yandasangana nayo. Vamwe vari kuti zvoni team Mafidi dynasty, vamwe vari kuti team rekwa Mnangagwa vari kutrya by all means kunyengerera kuti vakwanise kusangana naGeza. Pozi ndinozoti zvinhu zviri kuitika ndezvekuti zuro ndizuro vakabuda panapa vachidhisha mari yasvika 150,000 maprovince avari kutenderera vachipa mari. Kutopa mari chaiko kuti tikukupai 150,000 mawo veteran vachishare. I don't know ndo yanozonzi $200 each kana kuti zvinozonyatsofambiswa sei, but that's the current situation iri kuitika. Saka zvinhu izvozvo ndakazvitarisa zvakafanana nekusejusa Geza. So boss Geza ndiye akatanga kanyaya chiti aiwa azviite izvozvo, ari kuisa matsotsi anenge ari surround him what. Now zvinhu zvazvo zvachinja manje. Vakupa mamwe mawo veteran because nyaya yakatangwa naGeza, mamwe mawo veteran vakada kunoidairira manje panenge paakunetsa. Saka mamwe mawo veteran ndo vakuzonzi vakuvakirwa dzimba dzakambobuda muchiseka zuro ndizuro paipa muchiti vari kuvakirwa zvimba zvinenge zvikwere. Vamwe vari kuningirina vari kuramba vachingotenderera vachingodaro so vachingoenda vakadai so. Kana uchingotondiona panapa unoziva kuti nyaya dzisi dzekutamba, isusu tinongogara takazara nenyaya. Kana uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, kanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboyikane nyaya dzandinadzo panapa dzakawanda. Saka dangodziti gaga ndova ndangoningirikina mobva magara mukuziva zvinhu zvese zvinenge zvichiitika mumastreets umo, kuitira kuti mungogara mangoziva zvinhu zviripo. Pane nyaya yaSengezo Chabangu, muchinda uyu akanga ari kuCitizen Coalition for Change, vamwe vamuti imposter, vamwe vamuti interim secretary general of the party yeCitizen Coalition for Change yavakahijega iya zvakakonzeresa kuti Advocate Nelson Chamisa varamwe that political party. So nyaya iyoyo iri papo yakabuda ichinzi zvoni Sengezo Chabangu, the self-styled Triple C interim general, is in a spot of bother, fearing imminent recall from parliament after his exemption from Triple C. He approached the High Court seeking order barring the speaker from effecting recall. Nyaya iripo vanga vatoti vakutomudzinga iye semunhu ane mbiri ndo chibaba chemarecords, iye ndanga kudzimpo. But tiri papo tisingapedze nguva pakazongobudikira nyaya pati unozoti zvinenge zvapatuka. That's why munoti nyaya dzakaita sedzidza ti mhanye mungobudisa tida tanga taona taneta nawo mapolitician. Because politics is a dirty game ka. Unotonzi zodai kuti muwane zvekutaura ndo zvavari mapoliticians. That's why most of the times tinongotarisa also tongoti ndo zvamaitana. Because pamune madenhana tese tongoti ndo zvamaitana. Because honestly speaking ko zvinezvi vanhu muZimbabwe hakusina kana munhu ane basa nezvepolitics zviya especially zvevanhu vari kuzvita veopposition. Kusofa hapana opposition party muZimbabwe, kana kuti ngatonongedzerwa opposition yacho yependepapi. Unozoti ana Shabangu wangu yacyclone Shabangu chikukuzva munhu wese zibhemba ndo vamirira zvakaita. So nyaya papa ngonzi Judge President Mary Zimba Dube today hosted lawyers for a case management of Sengezo Chabangu's agent application seeking a declarator that his Triple C expulsion was null and void. Triple C undertook not to recall him from parliament before matter finalized. The judge has set March 13 for hearing. Musi wa 13 March ndo pachadzoka nyaya yaSengezo Chabangu. Vakuda kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Because vanhu Triple C vanga vatoti sinze muchinda wari kutamba achizomba vachinja unongoziva kuti nyaya yacho ka kunenge kungotangawo musindo zvimwe zviya ivi sinze vari kungobuda vachingomuchinja angunziyo. Saka ngasasadai vakati simba rakuenda. But inini mazira angu ndozviita ndekuti muchinda uyu akatanga kuenda kumacourts ameno I don't know kuti chii chinenge chichinyatsoitika. Ndosaka vanhu vazhinji vakataura kuti this guy anenge achitoshandiswawo angori rana muona nyaya yacho, kuti iye akaenda newo kukoti atokudya kwese kumune matomuti ayo azviite ubva ngokuti relax, don't be personal, don't be emotional, don't be emotional. Atopedza munosangana kukoti, unosvika kukoti bo chero une mafacts akaita seone chii unongoreka utongonzi right ndo mamirira zvakaita. And anenge ane best lawyers, most expensive lawyers in Zimbabwe. Saka zvekuti umuite zvacho unotoshaya kuti even malawyers anodhura kudaro anomabhadhara nei.
ndo zvinhu zvinenge zvichiitika. So muri yeZimbabwe ndo maupdates andinawo panapa andangoti ndikogara ndakakubatira. Mozoti inini and wasted time. Ndosaka muchinge matondikuona kudai so nyaya yemetizhin ndindatoya ndinoweka nyaya yekunge mets. So kana uchinge wasvika panapa first time yako is very important ugare wasubscriber wojoina this family because panapa zvakuda kunakidza manje. Zvamanje manje handisi kungosiya makadaro, da kusiya muchiteerera something this audio. Mozondiudzawo zvamuri kufunga kana muchinge mapedza kuteerera in the comment section. Right, kule kuri sei? Varume ngationesane chokwadi. Nhamo cheche isati yarova muZimbabwe, but this year ichanyatsorova munhu zvokuti munhu anogutsikana ndarova nenhamo. Ndaumbofi wakafungira kuti nhamo inokusiya. Chipatara zvichange zvakaoma, maschool fees zvichaoma, kumashopu zvinhu zvichaoma wese. Handiti vaya vanongoya kuti pamberi neZANU-PF mazodai munenge muchiramba hamusati marwadziwa. Kuno kuSouth Africa zviri kutooma wese. Kana muchiona kuti mogara muchirarama nekusingaperi muchitumirwa mari yemafuta nevana vanenge vari kunoku, muchiita basa rokumanya makamonera mazizambiya nemazitisheti amune makapfeka aya, kurai nepfungwa dzenyu dzekure nekuchinja. Kana muri semapanharo echidiki munoswera muchizviti varakashi mune nhamo seyaFarao yakaipa zvisingaiti. Ende zvino vanhu vakutaura zvokunyepera tinovaziva. Takafamba naMonzvora, tikafamba naDhagi, vana Kupe, vana Karinyore ava takuziva, especially imi maMP akavhoterwa nesu kuti munge muri pamuri ipapo. I'm very sorry shame. Ende mune nhamo yakakurisa. Ende uzive kuti zita rako rasviba pasi nokudenga. Hatichadi kana kukuonai. Hatidi kana kukuonai. Tine mamwe maMP ane maoko akatsvuka ropa imomo, vokuurayisa vamwe muchida zvigaro, muchipondesa mamwe maMP nekuda zvigaro. Manje aiwa regai ndikuudzei, it's time up. Nguva yaMwari yakwana. Zvamunoona zvichiita kunana DRC zvichiita kupi zvichasvika panyika iyoyi. Zvirambe zvichidai. Chazokuudzai kuti hataakupi. Kana uri semunangagwade wangu wari umwe munhu watokura zvako wozogara maoko ako akatsvuka ropa kudhara pana pasina mbotsvuka maoko ako ropa. Ukauraya vanhu vakawanda. Chinhu chaukagona chete muZimbabwe kuuraya vanhu chete. Hauna chimwe chinhu chaukamboita chine vichizvo zvinowana notidzira pasi pemuti. Zvinotonyadzisa. Asi unoti kwai ndogona zvese 2030 ndichipo. Uripo papi? Nenhamo iri kuona vana iyoyi. Dutu ramazibhuku munhu achienda kuchikoro kudai kuzadza secho kunge munhu akatakura 10 kg yeupfu. Kwati hakwayo. Brain dzako hadzititoreri mushe. Svunurai vana veZimbabwe, musaramba mingoshandiswa imi.